Mama, ava ndiani uya? Murume wangu. Pa. Ndaidana naye. Aidana naye. Chii chenyu? Chikomba changu. Chikomba chenyu. Kupenga hakuridzirwe bhero, mhembero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Wakanditi Pamusoro wedare. Pamusoro wedare. Ini ndinonzi Gaison Philemon. Komana uyu ndakambata mumba mangu nemudzimai wangu. Varipo. We amuna zvapupu here? Vanhu vokama ngavagara. Varipo. Vanhu vokama voda. Une makore mangani emiri? Eh? 20. Ha, une miri wakanaka. Mama, ava ndiani uya? Murume wangu. Pa. Ndaidana naye. Aidana naye. Chii chenyu? Chikomba changu. Chikomba chenyu. Makararamisa? Aiwa, hatiri. Eh? Hatiri. Naye mufana, makararamisa here? Kwete. Unobvuma kuti mhosva makadana naye? Miisire mombe mbiri. Miisire mombe mbiri. Naye mani, saka dare racho makaita noise munzwa sei? Uyu tamuti mombe mbiri uyu. Mudzimai anga asati arara naye. Muri kupokana nokuti chikomba eji yacho ikai yanga ichidzidzira. Vakomba ndinorova. Havakomba ndinorova. Usazozviita futi mufana wangu. Wazvinzwa? Mama, vaisire mbudzi dzaumbira. Tawanda, nzenza dzawanda mushamba. Vaisire mbudzi dzaumbiri. Wanzwa shamani? Toda kuti mukadzi wakaite straight. Saka uchaona mombe mbiri kuna ava. Mbudzi ndidzedu kuti nzenza dzite shoma. Ende mosaina muri vairi. Uyu anofanira kubhadhara mombe wauya naniwe. Naamai wangu. Amai vauya kuno. Une mombe ngani kumba? Handina. Woita basa rei? Hatikushanda mugadheni. Ukaona uri paya? Mumba. Miise mombe nhatu. Ah, mhosva inotambirwa here naipo? Ukaona kachitei? Andichitopinda mumba inini akabva atokrosa sokuti vhendo vaenda kuseri. Aingopindawo zvayo. Ah, avaitodanana. Tisingazivi. Achingomusiya ari pambiri. Anga asati adya bota. Tinosaina. Ane mukadzi here? Hongu. Ane mukadzi mufana? Hongu. Misirei musi wa 2 toda mombe. Mombe imwe chete musi wa 2. Mwedzi uchipera July wa June. Obva waisa imwe mombe. Amai ava mbudzi idzodzo dza musi wa 2. Ino ane mombe musi wa 2. In 2 weeks time da mombe amai vazozwa. Eh? Ari kupi mukadzi wacho? Mukadzi wako ari? Ari kumba. Ari kumba. Mupei mbudzi mbiri idzodzo. Ani mazuva hatina navo. Mopa mukadzi wauyu. Mbudzi mukadzi wauyu. Mbiri idzodzo. Aya mukadzi wangu ndinomuda kozi ndiri kuitira vana vangu. Mukadzi unomuda? Amai ndoda mbudzi. I $100 pambudzi. Kana muwane mbudzi dzinofamba. Kwete tumbudzi tunoyamwiswa mukaka. Mbudzi. Azvinzwa? Kana inini yangu mbudzi munomuita $50. Musafunga ndikudhurisai kuti vanhu tirambe tine chivanhu chedu, munongouya nembudzi chete. Kana maona zvakakomera zvemari, uye nechi? Nembudzi. Uyu mombe muise 250 pamombe yebodzi. Mari yake 500. Kana zvakamuomera anongouya nemombe. Hazvina kumbooma muno. Mombe hadzisi dzangu idzi. Mombe dzinoenda kumuripirwa uyu. Wakaroora here? Ah, ndakabvisa zvishoma zvekusiya. Wakaroora here? Hongu. Naye wakaroora? Ndabvisa tsvagiri kuno nemboya nemachira. Abereki wako, abereki wako Varipo. Uyai vabereki vemusikana. Kurumidzai. Takuzorovanisa dzichifamba. Fambisai ka mutadza kusumuka here? Orai gara ikoko. Mombe mbiri dziri kubviswa nemukomana dzinouya kuzoroora. Ari kubvisa part of roora rake. 500 iri kubviswa nemufana uyu inouya kupi? Uku. Saka musi wa 2 munouya motora 250 yake uyu. Yabhadharwa nemukwasha motoisainira kubva paroora rake nemukwasha. Paanobvisa imwe end of June munouya motora kuti ipi? Iri kubviswa mari yechi? Usazoti hanzi ndakazviroora. Ndosaka wakazviita izvozvo kuti uyo akuone ndiye aikugezesa uyu. Saka ndapedza pangu ndapedza. Ndine mubvunzo ipapo. Ndine mubvunzo ipapo. Bvunzo. Ndoziva kuti vanhu havarambanira. Vanhu havarambanira. Ndavatonga mudare ka? Ini ndikuziva kuti varambana because ndavatonga mudare. Anditi. Akazopamidzawo ka. Unodzoka mudare. Zvinondirwadza. Iwe. Akapamidza anobhadhara dzimwe. Don't take the law into your hands. Unodzoka muno mudare. Chiendawo. Amai, 250 ndaita nokuisira chiketo. Mama, handishungurudze mukomana ndanzwa kana kubasa handisi kushanda ndiri kusungiswa kumapurisa naiye murume. Ndanetsekana izvozvo. Nyararai. Wati? Akaenda nondipotera kumapurisa zvokuti mupurisa agara achindinetsa izvozvo ndiri kubasa ndiri kutoshaya kuti ndoshandawo sei. Newe wairipota kuti wanyeka mukadzi wemunhu. Inge ndikukanzwisa kamfana kati tokandururani. Ndi pandakaripota ndasingasungise ushu. Ndakasungisa vanhu vakandibvisa hembe dzangu inini pa vakandibvisa hembe. Ora chiendai kumba mogara zvakanaka. Usashungurudze munhu wakatadzira. Maita basa. Alright, chienda. Iwe mukadzi mutadza unotadza ukai kamwe chete mukapamidza ratova bhizinesi remurume wako. Sumukai. Sorry mama. Andakangamwa hembe dzake dzanga ndakamutorera evidence ndinadzo. Mube. Iwe mfana iwe. Ndakutora hembe dzako. Baba aningi hembe dzenyu. Hembe ndodziziya ke? Ndedzako ka? Tora ako uende nadzo. Achienda keyo. Nai.